Mr. Robert, seven star. Namo yani sota ndaifunga kuti ndikurota. Asi akusikurota itori namo yakatondi sota. Namo ine naru ndiyo yanjeza mfaro. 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 Laina ziya nekuti noshanda unochibuda ziya. Asi urume wache urukundichiwa ndakada utakando zapana januzia. Asi kwese ndekuziwa ndaitwe kanzira yeuraramo. Asi kwese ndekuziwa ndaitwe kanzira yeuraramo. Namo ine naru ndiyo yanjeza mfaro. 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 Upenyu wacho wakaoma kana kuvunza ana mukoma nekuti taka tokura pakaoma nanhasi uno tiri pakaoma. Anangoma chagara pamba auramba wochingofamba. Anangoma chagara pamba aukuramba wochingofamba. Namo ine naru ndiyo yanjeza mfaro. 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 Laina ziya nekuti noshanda unochibuda ziya. Asi urume wache urukundichiwa ndakada utakando zapana januziya. Asi kwese ndekuziwa ndaitwe kanzira yeuraramo.